Panguva ino vakomana veCOZWA vanozikanwa vanozviti these are the children of Zimbabwe War Veterans Association. We have seen maletters akatenderera nezuro nemamwe achiri kutenderera muzuva ranhasi anoonekwa kunzi they are saying mutungamiri wenyika panguva ino oconfrontiwa through, aiwa, the military. Onekwa kuti macitizens anonyora mapetitions netsamba dzekuti military, aiwa, ibatsire pakuremuvha mutungamiri wenyika. But pane mashoko anouya achikomendwa neCOZWA inozviti isusu we do not have any political affiliation, tiringori vanhu vanomirira chokwadi nekuexposa corruption. Rebva subscribe, like, turn on the bell icon. Timbira muCOZWA udanyora achiposta mutungamiri wenyika wamuri kuona uyu, udanyora achiti, "Don't believe in the lies that the military has a plot to overthrow ED. It's false. Many factions are coming out and battling succession. Some feel he has to continue and others feel they need his blessings to take over. There have been no changes so far. ZANU-PF Congress is coming in 2027." Ndo mashoko ari kuda panguva ino. COZWA iri kuratidza kuti panguva ino vamwe vari kuidhara vachiti, "Aiwe COZWA, nyarara, ndokutoratidza kuti unenge uri affiliated muZANU." But COZWA panapa ari kuzama kutaura mashoko ekuti panguva ino mashoko ambobuda panapa achinzi vemauto, aiwa, vaya vakasitemba tsamba dzekuremuvha mutungamiri wenyika, COZWA iri kuti mashoko emanyepo, vachiti isusu tichambaramba takastika pacongress ichaitwa muna 2027. But panguva ino zvinyashamisa vanhu ndezvekuti ZANU-PF iri kumobiliza nemukomana wavo Sengezo Tshabangu uyu wamuri kuona kuti navo vatoinitializa, vatoactivata their GNU, and now malegislators eopposition Citizen Coalition for Change yana Tshabangu, materms avo panguva ino akutoextendewa kuti varambe varimo kusvika 2030, pamwe chete nematemu emutungamiri wenyika. Mashoko ari kuonekwa panguva ino kunzi yes, kozvenge zvayo ikamiririra, but zvinoratidza kuti people panguva ino vanhu they are tired and they are expecting action from the military. Ngotidzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko chimene? Comment section medu. Usana subscribe, like, turn on the bell.